Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano padzera retu 63 pano ndokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel yokusubscribe maharo tena on that notification bell. Muri yeZimbabwe first update yandakakubatira update iyo yaSeweek Chivhayo apo pavanga vachitaura maererano nefirst wife yavo zvakaitika maererano nenyaya yekuzoti ivo vazosvika pakusiyana. Muri yeZimbabwe nichakusiyai muchiunzwa audio, yapedza audio tazorofika comment section asi usaskipe this video nekuti vakadzi vazhinji vane varume kunze uko vari kuhura. Ndine next update yandinayo ndo paunodzidza kuti aiwa zvinhu zvakaoma ende vanhu vari kuita yese yese. Wakangoskipa video iri uchasaririra pane video iri kuteera kumberi remudare yenyaya iyi ichitongwa. Nyaya iyi yarwadza vanhu vakawanda, varume vazhinji vabatikana, even vakadzi vacho vabatikana futi pamusoro penyaya iyi. Vanhu vazhinji vabatikana, inini futi hatirari ndabatikana nemitikiro wakaita nyaya ichateera panext update after nyaya yeaudio yaSeweek Chivhayo yacirculata mumastreets esocial media vachitsanangura kuti mukadzi wavo ex-wife yavo yaidhila soso, uyezve Seweek Chivhayo vataura kuti vanorespecta ex-wife yavo. Ndatinzwe zvizere settling that settlement yamakaita naMadam Sonja mukanotengera mudzimai wenyu bhendi yagabva maida kushotesa here kana chii chiri kuitika, ende vamwe vane guwa rokuti mudhara chiri kudzokera kuna Madam Sonja mudhara chekutanga pakangoitawo coincidence yezvinhu zvaiitika. Anniversary yakasvika, mukadzi wangu anga asingatombozive zvekuti ndamutengera bhendi yake, zvoti even musi wandakaenda ndaitobva naye kumasowe ndikatomuti hande tinomhoresa Victor pachiyemba ndazomuti chiburuka mota hande tipinde timhoresesa bhatona muyenga aitori surprise. Zvinhu zvandakatoronga bosi mota iyaye haisi mota yekuti unongoenda paEnterprise Cars uzowana iripo, inotoordewa 6-8 months before, wochoza interior, wodai and so on. Saka handina reason yekunzi ndinzi ndoda kushotesa amai vevana vangu. Madiri anoita vana vangu ndeyekuti you have that respect in Madam Sonja. You still have it? Yes, I do. So why the courts, if there was respect, you should have agreed mutually? Yes. Inini ukaona mapepa aya, inini ndine respondent, iye ndiye applicant. So zvori kuti munhu akaendesa koti ndiani ndiye. And pese paakaendesa koti ndakatomti iwe ko inini unogonendesa koti nemachengetero andiri kuita vana newe nemhuri yenyu unogonendesere chii kukoti. But iye manje it was unfortunate aka ingenja kaloya kechifana katsotsi kamakambana so useless mfana. Before her lawyer was Beatrice Mtetwa. Beatrice Mtetwa was amazing. Akamuudza kuti Sonya type dzana weakness hadziendeswe kumakoti. Urutaura kuti kupiwa ma50,000 ma100,000 imi makazviziva sei iyarara akazenga akutaura na Hashit. Because Hashit ndiyanga yari my advocate then. Okay. Saka pavaisangana anga asingaite zvekurwa aitaura naHashit achiti no, client yangu ndiri kuudza kuti let's not go to court, let's negotiate na week now. Saka when Hashit inoudza week now kuti ndiri kusaidi kwevana, ndikuda kuti vana havachengetwe, ngaangotiudzawo kuti ada kupa vana mari, then hapana reason yekuenda kucourt because totoziva kuti vana vake anovada. So ungona lawyer rakadaro. Saka lawyers must not focus on trying to make money. You must also have morals and try and think, okay, then what happens to the children? So this was Beatrice Mtetwa. She's she's an amazing woman. Obviously it's unfortunate angari lawyer with the other side, but kana 100,000 was birthday. She is a good woman. Okay. But no, in my experience with court cases, hakuna kunopuwa 40,000 US a month yakutaura near 1 million ema expenses. Hakuna zvinhu zvakadaro. High court mutemo unopuwa 250 ndo maintenance. Saka usanyebero no, you can get 40,000 a month. Hakuna court yakadaro. Mutemo maximum pamwe $500. So lawyer is very important. Saka mfana akaona kuti ndapindoji machena asvika akuchi influencer we. And you know what they did last year? Anga ndanamti right vadaenda kureading nguva Christmas. Ndikati handisikukupai kana cent because pane court ndiwo wakaenda kucourt. They withdrew. Withdraw. Manata okay. So that 300,000 US kuenda holiday. Tukenda baba wangu na mai wangu nani. That fine.
mana badara that I'm now withdraw let me honor my side of the stick mana pa mari spend $50,000 chichi or my dad needs $100,000 to renovate their farm mana pa $100,000 I also need muri mkwasha siri mkwasha kap why would you just keep on chipana dead mari dzawo you see what pane pazvarwa vana but son ukama wedu ne family is lifetime okay and chakwa because vakarwara izvo zvetezvara wangu former tezvara wangu anditi vakanzi vada kuenda kuIndia parudiwa kana $200,000 hapana pane choti aiwa ndakarambana kana even mukadzi wangu ndikamujaidza ari kumba ndikamujaidza kuti anditonge kudaro kaanda kwandosvika ndinototi rega ndibhadhare because vanozoti kune vana baba vaJohn John muzukuru wamadzikanda you get the point so we can't change that so for life those people we are stuck with each other for life and you said you're still taking care of Madam Sonja well now obviously ndakagumbuka nenyaya dzake dzanga ari pa social media nema court proceedings in other words what can I say she is going out of her way to try and steal what I have that she knows I worked hard for myself. I'll give you an example. She brings my plane which I bought 12.5 million in December. I divorced with her in May. She knows that. Then I went to Victoria Falls for Christmas. Ndapandaka lonja Lucindy my girlfriend in a picture ndakapsa kumvara face that time. Yangi ndege yangu pepe. But ndipandaka zoti ndege. Yeah, it's okay. Ndipandaka zoti ndege ndiri kuida. Ndaenda naye ku Vic Falls. Ndipandaka zodzokera ku South Africa ndakasangana navarungu vacho ndikati I normally charter this plane but I like this plane. Chintengesera. Tupata sign an agreement. That was in January. Yeah. In the previous May. Then to mananza okay talk pachi 2 months to pay and get perfect mana bazara muna March to pakazo registration yendege ya Mr. Mangu so she knows this kuti pandandi she's claiming kuti ilipa divorce is part of then unonyora Lamborghini Urus yandakatengira mukadzi wangu 3 months ago indani 2 years ndaramba newe but unotoinyora neramba blade kuti Mrs. C Lamborghini Urus White palist zvinhu uri kuclaima so you see haisisiri fair game kwa kufikisana aiwa vakakuda kuwachisana kuti pamwe jaji achangosvika wadochansa this is it's but why would you do that maramba iri kuva pamari yavari kuda no zvinoita vanhu vatema vakaona kuti iwewe une moyo wakanaka wakaona kuti iwewe you're generous they always want more zvafana ndiwe ndakakutengera aqua last year this year wakutoda fortune uri mumweya I receive this year uri kuti aiwa watoya kudaenda kutoda chi those are black people it's never enough saka mari apana one day andakanyima mukadzi ya mari anotofona through the maids I need 20,000 yeah there's a problem I need to sort my things out and ndinganyima wamai wana wangu 20,000 ndenda kupenga here what is 20,000 ndomtumira but akachizoona manje asangana na lawyer wemanje kuti utambisa mari yo kuti ndinoona kuti utopuwa yako iwewe kuti utogara pasi kana 10 million I'll prove it in our lawyers I'll prove it but you paid something without any disagreement yes Papa if you read the court order yakanzi consent order okay so consent means mawirirana one I don't mind giving my kids $5 million I love those two people they're the best people they're the world to you they're the world to me avari 3 na president Mnangagwa avari 3 I love them with all my heart so 5 million there was no problem because her request was justified kuti no vana vake veso wewe plus kuona munhu ari kudonate apa akanda icho even uri ex-wife ufunda sara manje and zvinoitika ndezvokuti waramba nemurume 6 months atenga ndege unongoda mwana ndine mhembe yakaita sekwatakabva kusoko 7 years tiri nemunhu hembe zvingoramba naye abva atenga ndege handiziri kuona ndinepera kumana kuchi saka zvese zvazvo so aifana kuti swallow a pride uramba achinyengerera mena hairwiswe mbada inosoftwa hawangu unaenda kakuzvarova na 2 ona kaini chambari it could have been more chipo vana 5 million inini chindipoka 2
uchagoka mwe murume ndine confidence you one wako no that's what I think a clever person does. I will say mbada court because I can call the most expensive advocates kana South Africa my top lawyers in South anoda ma 1 million rands ndo ndakatora vanhu kuti nyaya yatwage tusimane basa rese tutoda undisungisa unonendera pa police station report out akabvisa zita rangu aiwa company ndeyangu kandi ndakafoma company I hire and fire I can appoint you as director I can remove you as a director I don't have to consult you I do what I want because the company is mine. Okay. Thank you. So okay, thank you. Bajon anzi mimi machinja life ya mapostori mnyika munhu wese auda kuita mapostori ngochena yapa msoro ngo dziri kupuwa vakaita motari dziri kupuwa vakaita sei because mapostori vakanyimwa vakaguma vabuda church iri kuitika because mumwe akazoguma ku South Africa mwaguma chichi akatarisa kuti ari kupuwa church amusi kudivide mapostori nezva muri kuita here aiwa kwete atisi kudivide mapostori Baba Joan pavakauya 1931 vakasiya vaprofita vachiti mupostori achatenga ndege mupostori achashandirwa nevana vevachena. As you can see my pilots are white, my air hostess is white, my companies in South Africa, my CEOs are white, my companies in Kenya, Tanzania have white contractors working for me. Saka izvi zvakaprofitwa kare ndo chekutanga. Chechitu motikari there is no criteria iripo yekuti mota dzinopuwa vakadai. I am the one who makes the decisions, but more often than not I can ask the leaders because what I'm trying to do is strengthen or increase faith yevatendi. Toda kuti vatendi vazive, like I was giving you, like I was saying to you earlier, kuti pamunonamata Mwari haasiri anozodzika panyika ega kuti muone Jesu auya apa kuzokudaira munamato wako. Yes. Mwari anototuma isusu masoja ake tisi tinatokupindura kupindura munamato wanamata. Answered prayer ndini. So I'll give you an example. Pandakatanga unamata kumarondera pane vainzi Baba Kenneth. Zvino murume uyu aichovha bhasikoro achiya kumasowe. Aishanda mamwe achikushanda kuProton. Akati ndakatanga kunamata 1972 or something ndopa akapinda masowe. But Friday ashake pamasowe nebhasikoro rake. Come on. Ndikati kubva 1972 nasi muna 2009 muna matenya dairo amchaya kumasowe nebhasikoro. Yes. Maakuya nemotikana vanana vanamutengera Mazda SDX yake inge yakanaka vanamisira mustar market smalere chitsamba vanamisira zvese. So I'm trying to more like represent God, you know, when God blesses people, but he has to send someone because Mwari haasi, but Mwari ari kudenga. You are the point of contact. Yes. Saka ndikuzadzisa zvakaprofitwa kunzi vanhu vatema vachagara mushe. Nyika ino ichatongwa nemunhu mutema. Okay. Ko division yemapostori pane vamwe vari kushaya pane vamwe vari kuwana. What's your take on that? Yes. That's why Mwari akandikomborera ndingade kuti mupostori wese awane mota. But pane vamwe vanozoshayawo. But like now kuchechi kwedu toda kuti munhu wese anga aine imba. Saka ndine chirongwa chekuti 35,000 imba yemarondera. But ndinoendawo nehierarchy. Pane vamwe vakatanga church, especially the leaders. Mukuru wedu wechurch Baba Lawrence Katsiro. Pavakatanga ndonyaya dzandovabvunza. Pamakatanga manga muri vangani? Tanga tiri 5. Tainamata pazasi pemutamba tiri 5 chete tichitanga gungano. Nani? Ndandina mainingi maikiri vane Fortuna brand new. Ndandina mainingi vane Fortuna brand new. Ndandina chiri panyanga ane brand new truck. No one vanozoti these people have gone through the years kubva church chitanga. As poor as they are, they never stopped kunamata. Vakauya vachitukuya kuzonamata Mwari. Havana kuya vachitsvaga kuti toda kuzoita mari okuzokomborerwa. So those are the people that I want to prove kuti zvamakanamata zviya zvadairo zvakudairwa. So buy them houses, I'll do this. Even Iwo Baba Lawrence, if I received was $1 million, I gave them. That was the last week. That was Kamasoy. Mama ndawera vasendi kati muda mari petrol milioni yangu yapera rakomana swaka mari fuel. So murume ane rudo rwekuti
unosvika mumba pake makuseni na 6 am unafa pane paine mabhazi kana 3 kana 4 anonamatira vanhu vese ivavo haana chaanokumbira haana ndipe mari yakati tsananguro dzake hadzisi dzefeja dzekunzi dzokafika mangwana kana atonamatira kompostora akati ndakunamatira baba weekend what's your take akandinamatira ndakunamatira ndine zvandaona muchaita mari muchakomborerwa no izvo hauchakwanisi kuti unditi ndichaita mari nekuti ndava nayo saka tsananguro idzodzo iwo anotozviziva apostori handichadzida because ndichaita imwe ichasvika kupi inopfuura yandinayo idzo handizivi masvika pekupedzisira payo asvika pekupedzisira mwamusona kuti ndiimisa kuti no baba imi muchiri kutanga mufunga kuti mapfuma hamusati kudenga muri kutonzi muri murombo pamuri ipapapa zviri kuuya kumberi uko ndo zvinotyisa saka ini ndiri kutotyawo kana nekuti kana mwana ari kuti ndichiri murombo izvozvo ndichitozvidhonzawo ndichitiwo ndine kambishana ndichiri murombo kudenga zvizvitaura kudenga izvo thank you. Last update hapana chadoda kuwedzeredza kana kutapudza inyaya yarwadza vanhu veruzhinji muno munyika yeZimbabwe. Ndatinzwizvizere ndasvika pamba paipai ndakasvika ndakarara nemukadzi wangu zvakanaka makuseni ndobva ndaona bhurugwa remukadzi wangu riri pasaidi pemubhedha richirakidza kuti pane munhu rakapukutiswa right. Ndobva ndaudza mudzimai wangu inini mudzimai wangu ndianiwo wakaita zvinhu neizvi zvinaye kozi ini ndandisipo. Mudzimai wangu uyo akataura nyaya yekuti handina mbodaro inizvi ndobva ndati alright. Saka makuseni akari iyaya mudzimai wangu akabva atanga kundimanikidza kuti handei kubasa. Inini nenyaya yekuti ndaona bhurugwa remukadzi wangu rakavhiringidzwa ndakabva ndaramba kuenda kubasa. Ndakati handisi kuda kuenda kubasa. Ndakati iwo mukadziwo gara muno mumba. Inini ndakagara muno mumba imomo ndichida kuona kuti because vanhu vanga vachiuya everyday ndakasarudza zuva iri rasienda kubasa because hapana kandiona nekuti ndakasvika usiku right. Tagara takadaro ndo pakabudikira 2 shasha idzi dzakabva dzabudikira hadzina kuziva kuti ndiripo. Ini mukadzi wangu ndakagara dzabudikira ndakaramba ndakagara mumba. Ndaramba ndakagara mumba kudaro iyi shasha iyi inenge yakanyuma yakaramba yakamira papassage right. Ini ndobva ndaona kuti shasha iyi haisi kupinda haisi kuda kuuya kumba. Ndakabva ndavhura door yakarohwa nehana shasha iyi ichindiona ini murume wacho kuti ndaivepo ikabva yatanga kubvunda ichindipa dhola right. Uyu mudzimai wangu mudzimai uyu mudzimai wemukomana uyu ari apa right. Uyu mukomana uyu anonzi mwana watete veava. Taiti kana pamba tabva taenda kubasa. Uyu mukomana uyu pasara mukadzi wangu uyu mukomana uyu auya neshamwari yake. Pese ndaivaona vakagara pasina chakaipa chavaiita. Saka nhau yakazoitika ndekuzoti mukadzi wangu ndakazomuona akupinda mudzimai wangu kupinda kwakatamba uyu ndakazokuona muri force zvoburugara muri fofo ini hazvindikomboreri. Ndakaenda kunoudza landlord kuti mukadzi wangu inini maari kupinda umunga munopota muchiya ava uyu anouya neshamwari yake murume wake paanenge asipo nesu hatigari pamba patinesipo right. Hazvina kundikomborera ndobva ndaudza landlord kudaro achibva ationa tichazviona kuti zvakamira sei. Saka pandakaenda kubasa inini kunoshanda kubasa uyu murume uyu anga ariwo kubasa tatiri kubasa tese takangosvika takanoshanda 2 days ndobva kwataishanda kwataichera tobva tadzosewa zvanzi hakuchadiwe vanhu. Saka ndakasvika kumba kuma11 dzeusiku zvokuti hapana munhu akandiona kusvika kwandakaita pamba. Ndasvika pamba paipai ndakasvika ndakarara nemukadzi wangu zvakanaka makuseni ndobva ndaona bhurugwa remukadzi wangu riri pasaidi pemubhedha richirakidza kuti pane munhu rakapukutiswa right. Ndobva ndaudza mudzimai wangu inini mudzimai wangu ndianiwo wakaita zvinhu neizvi zvinaye kozi ini ndandisipo. Mudzimai wangu uyo akataura nyaya yekuti handina mbodaro inizvi ndobva ndati alright.
Saka makuseni akari aya mudzimai wangu akabva atanga kundimanikidza kuti handei kubasa. Inini nenyaya yekuti ndaona bhurugwa remukadzi wangu rakavhiringidzwa, ndakabva ndaramba kuenda kubasa. Ndakati handisi kuda kuenda kubasa. Ndakati iwo mukadziwo gara muno mumba. Inini ndakagara muno mumba imomo ndichida kuona kuti because vanhu vangu vachiuya everyday. Ndakasarudza zuva iri rasienda kubasa because hapana kandiona nekuti ndakasvika usiku. Right, tagara takadaro ndo pakabudikira 2 shasha idzi dzakabva dzabudikira, hadzina kuziva kuti ndiripo. Ini mukadzi wangu ndakagara dzabudikira, ndakaramba ndakagara mumba. Ndaramba ndakagara mumba kudaro, iyi shasha iyi inenge yakanyuma yakaramba yakamira papassage. Right, ini ndobva ndaona kuti shasha iyi haisi kupinda, haisi kuda kuuya kumba. Ndakabva ndavhura door, yakarohwa nehana shasha iyi ichindiona ini murume wacho kuti ndaivepo. Ikabva yatanga kubvunda ichindipa $. Yandipa $, kudaro shasha iyi yakabva yaita sei, yakabva yatanga kuti $. Iroro ndiripa but neshasha iyoyo hatizivani. Yandivhara ma1. Ndobva ndafara ndakati clue inouya pamba ndaiona but ndasiri so sure. Right, saka zvakazoitika ndezvokuti mudzimai wangu ini ndakabva ndamudza kuti ona shamarika, iwo munhu wawakaita naye zvinhu izvi kaizvi ndo anofanirwa kuti ugare naye, because ini handigari nemukadzi womuridzi. Because ini kana chiti ndaenda unoshava unotsvaga basa, iwe unosara uchita izvi, bvisa zvinhu zvako. Mukadzi wangu akabvisa zvinhu zvake akazvisa kwalandlord pamba ipapo. Aisa zvinhu zvake kumba kwalandlord pamba ipapo mukadzi wangu ya. Akanga akugara kumberi kwalandlord. Ini ndakamudamudza kuti iwo uchiita zvemurume wako. Saka mudzimai wangu ya mukadzi walandlord manje akazonzi namai vake uya tidzure nzungu kumusha. Ndobva uyu mudzimai wangu anzi iwo nemukadzi walandlord iwo hauchagari panapa nemurume wako. Ndakumusira pabhurugwe. Uchiti makona bhurugwe mudzimai wenyu. Yapana chati chabuda wenyedzi. Chitaongera vashandiswa. Ndichiri kuenda. Mukadzi akaramba kuti hadi mauya kudaro. Chida chaiko. Alright. Makabata mukadzi wenyu ine chikomba. Right, zvakaitika ndezvokuti uyu anondoona mukadzi uyu vakarara vari 4 mumba mangu. Uyu akapukutisa rake bhurugwa akasiya mumba mangu. Uyu muri kuona chinhu chakazondipa hasha kunyanya ndechekudai so, but handina kukwanisa kurovana nemunhu kana kutukana nemunhu. Uyu anonditi bamukuru. Uyu muri kuona mukomana uyu neshamwari yake. Uyu mukomana airana nemukadzi wangu, shamwari yake airana nemukadzi uyu ane murume wake uyu murume wake. Right, adaro so muchinda umukadzi uyu akapukutisa bhurugwa rake akarisiya padhuze nepandoisa musoro mumba mangu. Bhurugwa remukadzi uyu. Right, asiya bhurugwa rake mukadzi uyu. Right, ini handauriziva. Mukadzi wangu ndakamudza kuti bhurugwa iri ndirani. Zvakanzi bhurugwa ndirani, ndire mukadzi uyu, ndire Mainosa. Right, ndobva ndadedza witness. Ndadedza witness kuti uyai muone landlord wedu pamba ipa. Kuti bhurugwa iri rutsvage bedroom mangu. Remukadzi uyu bedroom mangu. Ndobva uyu mukadzi uyu ataura nyaya yekuti bhurugwa iri kai rakabatanidzirwa nemwana wangu pawaya. Akachirisa mumba mangu. Ndobva ndadedza witness yaaripo uya landlord uya, ndobva atora bhurugwa riya akaona bhurugwa riya rakashandiswa chichiri kunzi rakabatanidzirwa rangari pawasha inani. Ndobva ndaona kuti mukadzi wangu rake akarijombora akanoriwacha. Iri ndavapa mukana ndakabva ndaritora ndakarisa mupabhiri, ndobva ndarisa muhomwe. Ndarisa muhomwe bhurugwa remukadzi uyu. Mukadzi nemurume wake nyaya yakatomboenda mapurisa akabvunziwa mumapurisa kana ndakavharirwa ndakasungirwa nyaya yemabhurugwa iyo ndakatovharirwa kuti ndipe nemufundisi wangu akasingisa kuti ndiburitse bhurugwa chete nyaya isaende kwamama. Aripo ipo nyampinga inside afonerwa na ngirikini mufundisi wake angakapiwa samoni. Chicha maka mishnikira sei vanga sinamirwa samoni mwenjezeri. Mfuri dzakaza kuzi
Aiwa. Saka okay fine. Moza pano ndinosa. Mati mimi mukadzi asi wenyu. Uyu mukadzi asi wangu. Wenyu ndiuyu. Wangu ndeuyu. Amwe. Zvitaura nemurume wenyu mazvizvo. Aiwa, unogona kutoka mwambi bazvinonoweya. Bhurugwa renyu ndiro here rakawanikwa iri? Bhurugwa rakawanikwa rinobandire apo ndiro rakawanikwa. Inini rangu ranga risina kusvika nekuti inini mbamavo vanga ranga risina nekuti inini mbamavo vanga vatondidzinga mbamavo ndasina kupindapo. Saka reava ndo zvandairakapinda sei reava handizoti rakazopinda sei takatodziti wabvunze nameno sinenge rakapinda sei ndakatovabvunza rakapinda sei vakanditanzi vana ndo vakabvisa hembe vakabatanidza bhurugwa renyu rikapinda muda. Ini ndinodii? Ava vanga vakatoyanika panze ndikavaudza ndikati vana vawache vana ndo vakawacha musoro ava vakayanika arawo panze ndobva taurobva radonha saka vana pakubvisa vanenge vakatobatanidza nehembe vanaodzata vana Bhurugwa rakashanda. Bhurugwa iri rakashanda. Bhurugwa rinoshanda iri baba. Uchapa mambo. Bhurugwa rakakushanda uchapa. Ndakurasa mazuru rinoshanda iri baba. Namushanda rogona rine tsvina. Asi kana richibva kuwaya raizopinda rine tsvina seimba menyu. Mazuru. Uchapa kunotaura mambo usina basa. Ndataura zvinhu zviri fair. Ukona mukadzi wakuchukutisa nebhurugwa rake rakapinda. Uchapa mukadzi. Bhurugwa rinomara rocheka remakona rocheka. Musavachipinda kwabe munhu. Alright. Mwana wazotuda utsvaga. Ini namba yabhurugwa rave renyu. Reve rangu. Kwanzi rave netsvina. Ini munogona kubvunza chero murume wangu kana tapedza handishandise bhurugwa. Ari murume wacho? Aiwa kumapedza. Aiwa munopedza nehushuru. Munhu ari kutotaurwa kwanzi ndakarara naye mwana watete vangu. Ari? Angangoshanya wabva kuharara uyozoshanyira mukoma wake. Mukoma wake ndo? Ndeuyu. Uyu ndiye akarara nawe? Iva. Aiwa ndiye ari Pamweni zvakaona zvinhu. Aiwa. Saka. Uri kutichiita mwana? Kuti zvamungazviende timbonzaudira uri kuti ochi. Unogona kupomerwa mukadzi wako zvao usinga mukadzi wako ari kupomerwa kungu. Asi abhurugwa. Iwe uri kuti kudii? Chimunhu wacho akunzi akavata naye Ari? akaenda kwarara Mwana wake kudii? mwana watete ndiye mukadzi wangu. Mwana watete? Ndiye mukadzi wangu. Iye mwana wache? Uyu ndiye mukoma waiye padhumo wacho newatunzi akavata mukadzi wangu. Uyu ndiwo amai apa? Bali Uyu ndiye arundakawo ndiwani? uyu ndinganyepedza kuti pamwe anogona kuti achiitawo samwe yangazoitawo zvinhu zvakadaro pamabasa. Aiwa pakanaka. Izvozvo nyaya yedu pairi ndekuti
Inofana kuti munomwamire mukadzi wako. Iwo mukadzi wako wakati usinei nazvo haisi mhosva. Ndonoona musinei nazvo. Saka iyo yako nemukadzi wako toibudika. Asi kuti ari kurwadziwa nechebhurugwa. Uyu mhosva yake ndiye bhurugwa rake rakapindaimbabatatatomanyatsoritsanangurira kuti mai avo vamuri vakahura pati mukadzi wangu zvaakaita mukadzi wangu aka bhurugwa rake pandakariona mukadzi wangu akarijombora akanoita sei akanorwacha bhurugwa pandakazoona uyu the other day uyu mukadzi achiribvuma kuti bhurugwa rangu rumba rakasviba handitika ndo pandakabva ndaziva ava vanhu vaiva vari 2 ava ndakabva ndaziva kuti uyu anorara nemukadzi wangu mumwe wacho anorara neuyu because zvakazoitika ndizvoti muprista wamambo paakauya uko tichimurakidza ndizvo akabvunza kuti ndiri kuda vanhu vamakakwirana navo mumba umo akabva atopiwa nhamba ini nandidzizive akabva apiwa nhamba dzevanhu vakakwirana navo vakanditi hanzi ndipei nhamba dzevanhu vezvinhu zvamakaitana nazvo ndikati handivazive vanhu vapi zvikanzi vanhu vari kurehwa kunzi vaive munyaya ndobva ndavapa nhamba yake mwana watete wangu imi baba toda kuti tsananga kuti mai ava ipfambi nechepapi kuti dare riri kubatsirei ava mai ava mabhurugwa aya maona mabhurugwa aya makalinga sei kuti ndiri uyu zvafamba so nyingi ndiye arara naava zvakaitika ndezvekudaisa inini kuti ndizive kuti ava vanhu ava vakarara vese varipo 2 ndakavaona vanhu ivava handiti asi nhamba dzavo dzemafoni nenhingirikini handidzizive noti hadzivana ndika right zvadaro so visemu vanhu ivava ndika ndo vanhu vakabudisa futi vakapa nhamba ava makavaona kupi ndiani vanhu ava kuti ndo vakarara nemudzimai wenyu uyu right vanhu ava kurara nemudzimai wangu the truth handitika pamberi pamwari handika ndepekuti handina kuvaona asi mudzimai wangu munhu wakarara naye haana kuprotect vakaita live zvokuti ini ndakafuma ndichita sei ndichirwara hazvina basa asi ndoda kubvumirana asi uyu mukomana uyani aigara achiuya tisipo neshamwari yake pamba handitika saka zvakazoita kuti ndizoti ivo vari po 2 ndivo vakarara nevakadzi vangu inyaya yekuti ndakazowana mabhurugwa 2 mumba mangu 2 mabhurugwa mumba mangu reuyu riri mubedroom mangu neremukadzi wangu raakazomhanya akanoita sei akanowacha mabhurugwa 2 iyaya akabva aita kuti musi wandakaramba kuenda kubasa ndika ava vanhu ava ndo vakandivinga vachindipa $, varipo 2 neshamwari yake ndo zvandakabva ndatongoziva kuti ava ndo vanhu varorara nemudzimai hai yakaisiri siki yakadaro asi kuti nhingiriki ndangotanga kungorwadziwa ndakaenda kuchipatara ndaita weti imwe yanga yakaita chiyelo chimwe chachakaipa yenhuwa zvisingatomboita handizive ndakangoenda hangu ndichingonotanga kuti nditestei because ndiri rinoitika anomongoziva munhu ndandisina kana mukadzi wangu anga asina pandakarara naye ndabva kumaini ndo zvakaitika musi wandaona mabhuku right munhu wacho inini manje ndiri kufungidzira uyu ndiri kumufungidzira because iyeyu semunhu yeye ndiye paakabvunzwa uyu mukadzi akataura chokwadi chake kuti vanhu vakarara mumba make achitodza mupurisa ndinhingi akataura baba musaise mashoko rumwe yakazosungwa ndakasungwa ndakavharirwa vachida bhurugwa baba vakanga vachindikukudzira vakandibatsira demo vachinditi ndokutema-tema uri kuita basa rekunyengera mukadzi wangu hama dzako ndobva ndatoenda kupolisi ndikanovasungisa because vaitonditi ndokupindira imomo ndeda kuvatsanangurira kuti aiwa zvinokuitika da vanitani ndokupindira imomo ndokutema-tema nedemo saka ndienda ifanira unoripotavo kuitira kuti ndigare ndiri parisefu ebruga ndakatodzosiwa nepolisi zvikanzi haisi kana proof because vakaenda ivo vakanondiripoti vakati aba mafoshoro wangu proof ndeyoti ndawana bruga ivava ndobva ndadzoserwa bruga zvikanzi haisi proof iyi
yekuti makawana bhurugwa because mukadzi akatsanangura ndakatoridzoserwa zvikanzi zviri kwamuri muda unowacha muda unopisa zvikanzi haisi proof iyoyo kuti ndivo vakaba zvinhu zvenyu. ndangu handizivi nekuti ndo wangu wanu ina ndangu handizivi nekuti musiwo ndo wakabva tondidzinga kuti nda muno ini zvezvo handisi kuziva iwo kuratidza avatwe mukadzi akatora ina handina kangambotora kana bhurugwa kana mbotora handina nokuti vanga ndo vanga vanawo avari kuti takandine hwani reuyu vaitofamba naro ava riri muhomwe vakaisa muplastic aiwa ina handinangu handingambombere ndawata nekuti panguva chena vakatoti bhurugwa iri vachiratidza mumbani ndobva vatora bhurugwa rangu ndobva vatidzinga mumba ranga riri rangu ndobva vatondibudisa panze ndobva vatondisaitira zvanzi buda panebva panapa ndobva ndatobuda mbakaenda ini zvese zvavakutotora zvekuti kuura handitobhukuti nekuti all the time ndenge ndinawo kubasa tinobuda pamba makuseni todzoka usiku tetinawo kubasa nengirikini mambo chokwadi mambo ano ndechekuti vakadzi ava dai vasina kuhura dai vasina kundisungisa zvokuti vanditorere vakanditorera nechisimba. aiwa kababa makasungiswa nemukadzi kuti vakadzi ava da vakandisungisa vese nemukadzi uyo vakandisungisa vese handina bvere ndakavinga kutora mubhurugwa rake ndakaritora ndichida kuti ndienderere kuna mambo vakanditorera vakanditorera nechisimba vakandisa mustocks ndichaida kuya naro bhurugwa iro nezvaranga riri kumapurisa vakatoranga kuwatwa kumapurisa kumapurisa zvakanzi namember in charge mapurisa ese unganai muno ndobva taungana namember in charge naofficer in charge zvakanzi izvo ambuya imimi bhurugwa renyu sei rakawanikwa mubedroom mangu naofficer in charge zvakanzi naambuya ava rabatanidzwa nemwana wangu inini achirisa mumba mubedroom mangu zvakanzi naofficer in charge bhurugwa racho rimbori kupi ndikandinaro muhomwe zvakanzi ngariswa ndobva ndabudisa bhurugwa reya ndobva rabviswa zvakanzi naofficer in charge mapurisa echikadzi vhurunyurai bhurugwa iri muisa ndobva bhurugwa ravhurunyurwa riya naofficer in charge riya zvakanzi nenevakadzi vaya zvakanzi izvo bhurugwa iri saka ambuya mimi muritaura kuti mimi bhurugwa irakabatanidzwa pawaya makutora iro bhurugwa rakasviba musatambe nesu ndobva ndadzorerwa ingi rangu ndakarisiya pawaya rakachena asi pamakatora mapurisa pandakazoenda mumapurisa rairatidzwa kuti rarakatodonha pasi rine zvimauswa uswa ndobva pane zvinhuwo zvinenge zvakachena chena saka zvambofunga baba zvokonaka zvakaitika mumba penyu ndezvekutoti pamwe ava mai ava vakapiwa accommodation nechikomba chisingatombori vafana vari kuziva vari kunzi vana vateta ava vari kunanga vakapiwa accommodation naamai ava mumba menyu nemunhu wavo kozi uyu ava vari kunzi vana vateta vana vavo inzwai ngoma ndi inini zvandiri kutaura the truth and kuti mukadzi wangu akabuda asina nharo pandakamudza kuti ibvisani nekuti bhurugwa rake iye mukadzi wangu ininga ranga rakatodhakwa rakapukutisa zvokuti ndakamudza kuti ingoenda uno kwawakaita nezvinhu izvi haana kana kumboita nharo ndo futi zvakaitika pane mukadzi uyu achinzi vanhu vavakarara navo tipe manhangirikini ndo pandakazonyatsoziva kutoti ndo pakabuda uyu ndikazati obvious ndiyaitorera nemukadzi wangu aripo ndo pandakabva ndatoziziva kuti uyu because ini ndandisingamuzive nhamba dzake handidzizive ramai vangu kuti vatenge muriwo mai vangu so ndokumbira kutaura vakuru vangu ndokumbira mundiregerewo ndikati ndakubuda murodi so kutanga kukaita nyaya iyi mai vangu vanogara vese pavanoenda vese baba vavakatanga vachiti mai vangu vanyengera mukadzi wake handima akabva ati uyu ada kutema mainini wangu vane demo vaitondisendera mameseji vachidudza kuti pane nyaya yatika panapa ine zita rako mukati baba vari kuti inini ndanyengera iwewe mukadzi wavo ende vada kumutema nedemo so vanga ri manheri ini ndiri kubasa kuevana ndikabva ndavati manje ndiri kure hapana zvandingambokwanisa kutiite ndinouya kumangwana makuseri mangwana makuseri ndasvika vandiexplaina nyaya ndakati munhu uyu munhu mukuru please munhu mukuru kwandiri by far ndakati munhu mukuru handizivi kuti chii chikuitika mubrain make zvekuti angafunge such thing so the only thing yatofanira kuti tendei kuenda kupolice station takabva taenda takanoripota kupolice station tananoripota police station vakabva vasungwa
ndizive kuti vakataurana sei. Ndoda kungozimuka hangu kuti dhora rawakapava idhora remuriwo ramai vangu nimai vangu chipa kumunhu wakataurira so aiwa vanogara vese. So zvakaitika kuti ndakasvika ndichinoka pamba yezizvo pandokosvika vanga vasipo papasina vanhu. Ndanoka pakabva pabuda baba ndakabva ndabvunza ndakati mainosi varime zvikanzi avapo. Ndikandokumbira umwe wape dola iyi ndakabva ndabuda navandaenda ndaitenda kubasa anga ari masikati. Aiwa. But still kana baba vakapiwa dola dzinzi ndirava risiri mukadzi wavo. Asi zvirikuitika kuitika zvinhu zvakaitika but hazvina umbozi. Hazvizikamwa zvakaitika nanani. Zvakaitika sei? Kuti mabhuruku anangosangana. But muona Netsvina kudero. Mambo. Mburotawo. Mambo muona pandakasivana pavakandisungisa vandisungisa kudaro vanhu vandagara mustokes anditi vaitaura ndiwane freedom yangu ndibudiswe mustokes andi prophet wake akauya witness yacho inogona kutaura zvataura prophet yacho nangirikini akauya prophet yacho kuti uwane freedom ubude imomo mawakazarurwa ndika tipe bhurugwa ramai ava randoda kuti ndiende naro kuna mambo anditi saka ndakaramba nebhurugwa andi vakaritora nechisimba ndobva ndaenda kukoti kuya ndakasungwa kudaro ndiri pausungu. Uyu akasvika achitaura kuti ndaida kumutyidzira nedemo ndichida kumurova ndichita sei takatabvunzana. Ndakati handaimutyisidzira kana kuda murova because ndine evidence nebhurugwa rake randakaona mumba mangu. Saka kumurova nyaya yanga yebva yatoshayiwa vhani. Saka inini nenyaya yekuti ndandine bhurugwa rake randakaona mubedroom rangu pandoisa musoro ndakabva ndati handiri kumurove. Saka koti yakazoshedzera kuti why ningirikini sunungurai munhu uyu because vakaona kuti ningirikini bhurugwa rere raidiwa kukoti kuti why chii chakaitika kupolisi nebhurugwa kuti bhurugwa rinenge rakatorwa munhu zvodhibhiwa ningirikini ndomasunungirirwa ndakaitwa nedare kuti vakaba bhurugwa randaifanira kuya nakudare emukoti. Saka ndo masunungirirwa andakaita zvokutoti zvinhu izvozvi ningirikini zvinhu zviri clear zvazvo. But ningirikini baba kubhurugwa ndiri kuwana mhosva iripo pakubhurugwa asi haisi kuinenera kumukadzi wenyu. Pabhurugwa mhosva pairi kubuda iri clear iri kubuda pabhurugwa kuti bhurugwa remunhu arifanira kuwanikwa riri mumba menyu. Icho ndochokwadi ichocho asi mhosva inenge iri kuna mai ava. Bhurugwa zvechokwadi bhurugwa kana rakapinda mumba menyu ramai ava iyo mhosva iri clear. Izwai kumambo nyaya ndotaura nditi mukadzi wangu uyani andimadzi vanditaura kuti mukadzi wangu bhurugwa rake rakatora akariwacha amuri kunzwa aiwa handandisina bhurugwa rake handandisina bhurugwa rake bhurugwa randakagara naro rasenzeswa ndidya ndakabuda ndichinotora witness andi kuti aone handidya mukadzi wangu akatora bhurugwa akabva ndasi akabva anowacha bhurugwa abva awacha bhurugwa. Inini ndaizotora bhurugwa sei ini vandidzinga mumba usiku ndaizotora sei iyo vanga vandidzinga usiku. Imi pamakaenda kunotora witness mukadzi makamusiya kupi? Mukadzi anga aripo pamba. Ndati makamusiya kupi? Ndakamusiya ari pamba. Mumba. Mumba. Akatanga kubuda mumba imimi nemukadzi ndiani? Atanga kubuda ndini ndakamusiya mumba. Wozi ini ndaiziva kuti ndikunda unamu. Ndakanzwa nyaya dzebhurugwa. Chinhu chandaona chiripo panyaya iyi ndechekuti avo mai avo nemurume wavo havana zvavari kunetsana. Amene mambozviona varivo vane umbowo kuti avo murume wavo ari kuti ari okay nezvepumhuri yake haana problem ari kuti hazvingaiti kuti havangadana nehama namumanzise. Saka kurava kuti mai avo murume wavo ari kuvachenesa kuti havana problem. Saka nyaya yakusara imi nemukadzi wenyu asi bhurugwa rake mumba mangu mumba kushandisa imba yangu kushandisa imba yangu kuti isusu mhosva ine ava ndekuti vakaisa bhurugwa mumba menyu hamuzivi kuti zvinorevei chiregara kusachiure kana chishamiso hamuzivi kuti zvinodii kuti munhu ari kusina bhurugwa rakashanda mumba menyu. Saka hazvinei nekuti toti vakaura kana kuti vakadii unogona kutora mushonga wokutotora unogona kuti mushonga wokutora nevanhu saka chishamiso chamakawana mumba mari ndiko ndomatira tingaita yechihure yairi kuramba kubuda
Imamu zotora kaindire imba meni papipo pamusami. But muona mambo zvinhu kana zviri clear saizvezvi andina ningirikini pakuzoti inini chinhu chakandisungisa inini inyaya yekuti ndakomplaina kuti bhurugwa iri riri kutsvaga imba mangu. Bhurugwa rakawa remukadzi rakawanikwa mumba memuridzi sezvakaita murume wake ona bhurugwa rake riri mumba mangu inini anditya vozo nai baba makaona bhurugwa iri rini bhurugwa iri hapane adheti muchikwayoke madheti gataura nemadheti zvinhu zvakaitika last month papakuda kuvhara vana chikoro ndo pakaitika papakuda kuvhara vana chikoro vasati vavhara tingangoti pasara 3 days kuti vachivhara makasungwa rini mushure mange maona bhurugwa ndakasungwa after 7 days. After 7 days. Imi mune bhurugwa maida kuendepi naro? Bhurugwa iroro ndaitsvaga kwachief mambo. Saka imimi makazoita 7 days mune bhurugwa musati maenda kwa mambo. Zvakaitika ndezvokuti ndakapuwa manhamba ndakatosvika kwavanogerwa mambo nditsvaga mambo. Ndakanopuwa nhamba dzese nhamba dzandaipuwa dzamambo dzairamba ndo pandakazoudzwa kuti no makaenda kuchegutu munonobetserwa. Kuchegutu kuna mambo makazoudzwa mushure mange masungwa ndakaudziwa nemushure mange ndasungwa nenhingirikini nevanhu vokuti munhu anokubetserai makaenda kuchegutu ndati makazoudzwa zvekuchegutu mushure mange masungwa here mapurisa zvekuchegutu zvekuchegutu musi wandakawana bhurugwa rato andi ndaitoda kutoti fairy day iro randi mangwana zvekuchegutu makazoudzwa mushure mange masungwa here kana musati masungwa ndisati ndasungwa mukaregere kuya kuchegutu nebhurugwa iroro musati masungwa muinaro because makaita 7 days muinaro bhurugwa ke ndakazobetserwa uyu ndakandibetsera kuziva kuti kunoku ndokuna kunowanikwa mambo ndasingazivi taitomboenda kupitsend takatomboenda taitsvaga information yamambo nyaya ine murume anoona ndakapariwa but haisi kuburitsa because murume wemukadzi uyu kutorambira mukadzi wake utanga lero ari akaitwa zvinhu zvakadini unoona kurava pachavo vanenge vaitidi asi bhurugwa ravo raide imba miravo ndopane nyaya plus paka iye uyu uyu achibvunzwa mukadzi unzi vanhu vakarara umu ndianani akataura mukadzi uyu akabva apa vanhu namba vanhu vakararamba mambo akataura iye pache zvake uyu mukadzi mupurisa mumwe akagara akabva akataura kuti inzwa baba muri mukoma wangu mukadzi uyu apindura rapi vakandibvunza akataura akafane nhamba vari munyaya iyi vakatotaura sekudaro ndikati ina handivazivi vakanditi aiyewa vanhu vari kurehwa ndobva ndatoshedza ndikati mwana watete vangu ndiye ari kupomerwa kunzi akarara nemukadzi wavo varipo 2 vakataura kozi ava vakabvunzwa kuti vanhu vari kunzi vakarara nemukadzi uyu ndevapi ndopane nyaya ipapo asi ritambanyangazi mudirwe mongosiya yakadaro imimi mambo ngavachinhingirira vakubatsirei kuti munhu chiitiko chi hatinoripisa munhu nezvinhu zvakadaro bhurugwa remukadzi rinonowanikwa nepamubhedha womwe munhu ipapo ipapo pane nyaya ipapo totangira ipapo rakasvipa mabhurugwa angoonekini panhu pese pese anotoera muze mabhurugwa aneki pese pese but bhurugwa rinoonekwa mai panhu patu vana vadiki vanozvazvibata ravo rakatonopolisi naimi amaimi maitwa nyaya kubatanidzwa kwehembe dzavo kangani hembe dzava dzibatanidzwa chiwamba meni vakambobatanidzwa sketi yavo vakatozvibvunza vakati ko sketi yangu yakaira ndobva ndatinyire vana vatarisi mba ndobva tatarisa sketi yangu bataiwana inomukora vanga vasivonga ati vakazosangana nebhurugwa saka musi wakabatanidzwa bhurugwa chii chimwe chakabatanidzwa hapana nekuti ndanisiri munhu zvako vana vavo ndo vanga vasara nevana vavo ndo vanga vasara navo vanga vasara nevana vavo ndo vanga vasara navo kuti vavaitobuda kiyani nekuti kutozoita kuti vazosungiswa neapa vakatozonzi polisi vameizvavari kuti profeti ndo vakaita vabudise penda basi nekuti ava vakazobvunzonzi tipei nhamba dzehama yenyu yepedyo
ndobva vatora nhamba vapa nhamba dzani dzaprofeti Nyampinga afa ndobva vavapa mangwana makusei ndobva wanzi zvonzo chiregedza tifonere profeti Nyampinga amene vavo ndovakavapa nhamba dzaprofeti Nyampinga ndobva vafonera profeti Nyampinga anditi muprofita uyu anopinda chechi yeafrica yaprofeti vanga vasingadoti uyu zvaanopinda muprofeti chimuchechi maakani nyaya yake ibuditswe pajekerere vaida kuvanza nyaya yekuti asayebrugwa kuti uyu asapinde nyaya isauye kunoku akanyangarisika rake chichakaiti wakasvika wambosunza ruoko patimenzwa nyaya aati amai akandituka akandituka then andati ndipei nhamba dzevanhu vamaenda naupomo ndobva vamundipa nhamba ndobva adoka inini kuti hanzi ava ndakavatuka ina vakauya mbwa vati handilipa sainai ndobva ndavabvunza kuti nderei ndobva vanditi sainai muri kudiwa musa 24 kuchegutu ndobva ndasaina ava ndobva vatanga kuti uye kubi kuchegutu nevanhu vakasvirana navo nababa ava vepanext door vakatoshambisika vachizvinzwa vaenda ava baba ndobva vauya mbwa vandibvunza zvifananiso nemuri kunzi baba apa vachita vachitanzizwa vakasvirana naye muina kuchegutu ndikati ini ndakasvirana naye ndandiripo here ini pamundanzi makamuri inini munhu watina ndakasvirana naye ndiye upi chete ava baba vakadanzo muye kupolisi nemuti nemunhu wakasvirana naye natomboapindira nchidaro murume wangu aitovepo mupakatoterera vakandibvunza kuti hanzi ndipei nhamba dzevanhu vamakaita nazvo izvi handina kubvunza ndikati vanhu api vakanditi hanzi vanhu vamukunzi makaita nazvo izvi vakazobudisa wedhi rokuti izvi ndopa ndakati orit ndobva ndatovapa nhamba dzemwana watete wangu ndodzeka dzanainadzo so vakandifonera munhu akangofona pafoni pangu anino nhamba ndikabva ndati ndiani vakabva vataura zita hatisikunzwanana zvikanzi uya pacdz izvezvi ndikati ndiani ndikati urikufona pafoni pangu shamwari zvikanzi kwamambo ndikati kwamambo kupi ina handisi kuzoti chii chiri kuitika ndiri kudini ndikati kwamambo kupi chaka kana uchindida uya kwandiri because ifoni yangu number 1 kungotifonera kuti uyatisangane handikuzive you're just calling me from nowhere ndakabva avatotodropa foni ndopa yakangoperera so kuti tatakavatuka those are my words yekuti iyo shamwari uri kundifonera so iyo vakati ndakuzoti ndinani but uri kunditi shamwari ndikati shamwari wafona pafoni pangu ndandikuona ndezvekuti uyo mukomana ane mukadzi wake uyo anewewo ari kurambira kuti ungambodiri kune vava asi kune vava unogona kuita zvahama yakunira ari kuramba pamukadzi wake kuti muri hamanira isiri hama yako ndevava izvo saka apa pako nokudii kurambi asi hapasi kubuda kuti kana pane zvakaitika zvibude kuti zvakaitika nenzira iyi hazvipo asi pana mai vako manje ndopari kuti achalenge bhurugwe ravo rakazowanikwa mumba mei ndozviri kugunun'una vapi rakasviba andopona manzwisa rama maona pari kunetseka navo bhurugwe renyu rakasviba papiro pavo ndikupaona hangu but bhurugwa rangu rakaita 2 days mumba mavo vakazotaura after 2 days kuti hanzi mune bhurugwa mumba mangu saka ndaibvunza mukadzi wavo ko vakati kuriona 2 days back ndaitoritsvagawo ndichoti pamwe pana akabatinzara but ava vanoenda nemurume wokubasa hanhu akuvaona ipapo mambo uyu mukomana uyu wokundipa dhola akadii kuuya kumba akasvika kana ari munhu anga akachena angasiri munhu ari kuuya kuzourara nemukadzi wangu kana kutaimira mukadzi wangu akadii kungouya straight akasvika akangosvika achinoka pamba pangu inini obva nditi dhola iri ndizopa mai apa akauya akasvika akamira papaseji akadarika dhore pamba paava akaramba rakamira ini mukadzi wangu ndandakamudza nhasi ubude inini handisi kuzobuda handiti ndakaramba ndiri mumba handiti ka saka uyu manje uyu mukomana mukadzi wangu ane nyaya dzaakaita dzakawanda ayo handisi kumufungira mukadzi ndokumbira kumbotaura mai avangapupure ini nava tisati ambotaura tese oro anyways iwewe uzama kuonesa iwe hawaitadza kuuya pahama yako weuda kuna hama yako asi wakasvika panhu pane munhu agara arifungira mukadzi wakewo mumwe wopfuma uri kuona ndobva pazowanikwa mabhurugu
Burugwa yakura sera. But naye baba, ana rumu yawo iri baba. Vane rumu yawo pamba. Uchaizoita kuti varare menyu nechikomba chiyo vane rumu. Ndo zvakandinetsa mambo ndo zvakaita kuti vandisungise. Ndichiti kwemi madi kupinda mumba menyu, marara nemunhu wenyu chi mumba menyu. Boza vai vari tutu. Ayo ndo mafungiro enyu amnazvo. Handina kuzviona mambo. Mafungiro. Asi zvekunzi uyu mwana wava munhu mamunoziva. Ndakazviziva papaitika nyaya. Yeburugwa pamwe. Nyaya yatinga kutope mhosva mai ava ndekuti kubvira urakasonda kwakomba ma. Saka uri kuti chii? Ngozi yechiurapa imezo. Mambo inini nyaya iyo yamutaura ndo yandakafambira kuti vakashandisa bedroom rangu. Iwe ndo wakatadzira ndokuti saka uri kudai paushiniro already mubhedha wangu ndakatokondema wakararira. Already ndakatokondema. Ayo unokuona kurara msuziya kuti wakarara zebhuruku. Iwe pamwe wakatokondema kuti bhuruku rawo wakagara nani? Ndona. Iwe mubvunzo uri kuti uri kudei. Iwe wakatadzirwa uri kuna mambo. Uri kudei ukabatsirwa papi nyaya yedu ndopatari. Yekuti madzimai ako vakaura haina umbovu. Yekuti vakaura haina umbovu. Tine umbovu webhuruku rawainarwo. Kuti rakauya sei hatiwanza kufenzi yako. Rakabatanzikana nevanhu. Saka iwo kuti rauya nemakonzo kana kuti rauya neiwo zvavo neinazvo kuti wakatsama. Saka uri kuda kuchenurwa kuti anyepo. Ndopane nyaya. Vanofanira uri pamwe. Uri kudei. Vada uri pachii. Vanoripa mombe chaivo. Vanotoripa mombe chaivo. Nekuti bhurugwa iro dai rakawanikwa. Mombe. Mombe. Tozoipedzisa kumberi. Bozi uyo ari kumberi nanyabhuku. Nyaya yebhuku atingamboiswera yemambo uruka. Abhadhari. Nyaya iripo ndekuti chakaitika zvacho kuna chakaitika ipapo mambo ari kubuda